Alright. Tose tomziva dhara B blessed Mhlanga mukomana wokuti buyisira comrade Geza akazotogwa akavharirwa. Right, so right now regai tipinde kuti munyatsonzwisisa kuti dhara B ari kupi right now ende chii chiri kunyatsokuitika pane vamwe vasinganyatsonzwisisa, saka tichangopinda briefly. Right, as of March 2026 right now, here's the breakdown of where he is and the drama surrounding his arrest warrant. Right, so 1, the Geneva summit, February 2026. You are right. On February 17 to 18, 2026, Blessed Mhlanga addressed the 18th annual Geneva Summit for Human Rights and Democracy at the United Nations. And what he said, he gave a powerful testimony titled Silenced for Reporting Zimbabwe's War on the Press. Silenced for Reporting Zimbabwe's War on the Press. No speech akapiwa, no topic yayo. He spoke about his 73-day pre-trial detention in 2025 at the lice-infested Chikurubi prison. Zereinda. And how the government weaponizes the law to crush dissent. How the government weaponizes the law to crush dissent, right? The backlash. The Zimbabwean government was furious. Information Minister Jemusoda called the speech malicious, and there were even calls in parliament to strip him of his passport for unpatriotic conduct. Ndo zvamene mchitaura muparliament boys zvakadai so zviri Blessed Mhlanga wazodai so mchitadza kutaura zvinhu zvoita kuti tiwane shuga ne boys, right? So where is he right now? So vamwe maybe he's still in Geneva. While he was in Geneva last month, he is currently in South Africa. Aripa South. The medical situation, his lawyers, Doug Coulthard and Chris Mike, stated in court earlier this month that he is receiving medical treatment in South Africa for health issues that worsened during his time in prison. Which reminds us kuti mishonga iri kunetsa muZimbabwe, kuzvipatara kunachi mishonga. So, the new warrant. On March 9, 2026, a magistrate in Harare issued a warrant of arrest for him because he missed a court hearing for his ongoing trial related to those 2025 incitement charges. Okay, so apa manje a warrant of arrest kuti mufesa ingosvika ari kutosungwa nenyaya yekuti wakatadza kuinda kukoti zuva raifanira kuenda kukoti panyaya dzimwe dziya dzekwaGeza dziya dzakambosungirwa paya. So the state prosecutor basically claimed the medical report from South Africa needed verification. So kureva kuti pari kudzoka kubva kuSouth Africa arifanira kuuya ane verification yekuti zveshuwa anga he was attending to medical what kana anayo, as long as madoctor obvious chero alright, yeah, obvious uchatongouya nayo. Handifungi kuti chinonetsa kuwana whether anga atori kuchipatara kana kuti anga asiri. So 3, why this matters for you, right, Zimbabwe, why do this matter for you? This matters Zimbabwe because zvokutaridza kuti kodzero dzako dzekutaura zvaunodayo dzogumira papi, because ukangotaura zvinhu zvako zvatokutakura. So regai tichipinda manje pakuti Blessed Mhlanga Obheja papi kuti ndiri kudzoka paZimbabwe. So on X, about 4 hours ago, pane mufesi anonzi Africa Zelda abvunza, are you planning on going back home naidhara? Are you planning on going back home soon, Dhara? And Blessed Mhlanga ndobva apindura achishandisa X account yake akati, I am going back to Zimbabwe. It's my home and I love it. I have done nothing wrong. I belong to this lovely country and I am never going to run away from my own country. I am never going to run away from my own country. Ndokwekubheja kuti pazimu ndiri kudzoka, boys. Zvori kune warrant of arrest or what pazimu ndiri kudzoka. Hakuna munhu anoita kuti ndisiye chiZimbabwe ichi nyika chotapira asi chine makakatano anobhowa. So tiripo panapa muri yeZimbabwe pa the Mtapa Times. Make sure that you are part of the movement. Tichigadzirisa nyika yedu
tishandisa dialogue sezvatiri kutongoita panapa. So tipe pfungwa dzako mucomment section kuti mukomana osungwa here kana kuti ngavasiyana nezvisina basa, varege mukomana aende mberi nekuti apa nhau achidzipa kuvanhu. Thank you for watching.